Makadiko plus. Bombo marise. Pana munetwa. Zita nditwa Chisafa. Chisafa ndozitara ku. Ndozitara ngwe. Ndo ekusvara nalo. Raretest. Bombo. Hayi wandito bo zvakudaro. Asi unoimba rumba. Ndimbe. Unoita nezveione. Alright. Inini ndinoita nezvemusic. Tinoimba. Unoimbei? Tinoimba music type so far. Alright. Izvezvi handisati kunatsoziva kuti itype ipi chaiyo because neniwo iri kutondinetsa pakuti hama one type music yandiri kuimba ine kau Zimdancehall like but akana kuti tipi akana kunyanyisa kudzika zvezimdanzo zvezvi. Saka uri kuvhurika. Aiwa hapana kuvhurika but toda kuedza kuisa zvinyowani muvanhu chete. Zvinyowani zvakaita sei? Unoziva kuti munhu akanzi anopenga anoramba kuti anopenga. Unopenge? Aiwa handipenge. Unopenge iwe? Aiwa handipenge. Handidatoramba kuti watoramba. Saka ukuthi ine kauzimdanzo saka chii chaunoimba iwe? Ndiri kutoedza kutoitsvaga kutoziva kuti ingava music ipaguma because handidi kunyeperake. Ndoda kuti zvinhu zvangu zvisiyane nezvavamwe vese. Ndo pane nyaya yangu. Chimbotipa one freestyle chiti hatina hedu kabluetooth. Chimbotipa one freestyle tinzwa kuti zvinofamba sei. Iri song yawakamboimba. Right. Ndine song yandakamboimba. Inonzani? Yakarekodwa nani? Inonzi Musandisiye Baba, yakarekodwa na Oxano Music. Wekupi? Anogara uchitungwiza. Handi. Imba tinzwa. Right. Mwari nditungamire ini Chisafa, Mwari ndidunga. Musandisiye Baba, nzira dzacho dzinondiremera ndiri ndega. Musandisiye Baba, nzira dzacho dzinondiremera ndiri ndega. Makanditi cheuka kune muronda dzimba, ndorega kukendenga sayota chinotimba. Mandikomborera vachati ndakaromba, andoziva kuti mumwoyo mavo vazvimba. Karazviya ndimi makayamura Dhanyero, makapodza mavere mbudzi kuna Razaro. Ndichagara ndichiverenga magwaro enyu, ndisarasike ndigotevera nzira dzenyu. Musandisiye Baba, nzira dzacho dzinondiremera ndiri ndega. Ndo imwe yacho yakutaura. Haisi gospel iyi? Haisi gospel zvayo but ine zvinhu zvinoreva. Usarambe gospel. Hatingaiti gospel here. Alright. Ichiwe. Kana muridzi achitotadza kuziva kuti zvanoimba zvinhu ndikazosiyana mberi. Wanzwa ungesei music? Inenge gospel like. Inenge gospel. Itori gospel, usati inenge ka gospel. I gospel mpanami. Unaenda kuchechi? Ya kuchechi. Kutange zvona zayoja ndo zvauri kuimba. Kuti kudare. Wakundibvunza inini? Unofanira kutonditaurira iwewe. Alright, zvamanje titomboisa kuside reka gospel. Kana zviri izvo. Ndakukumanikidza manje. Semunhu ataura kuti ndiri kutotsvaga kuziva kuti ingava type ipi. Saka makutondibatsira kuti ndizive kuti type yemusic. Saka ndikukumanikidza iwewe kuti music yako ndeye gospel. Iwe waimba gospel. Yeah, alright. Ndizvozvo alright. Asi unoputa mbanje? Takutongoisa gospel alright. Unoputa mbanje? Handida. Mutori? Handida. Madrugs akarambidzwa akanzi musapute madrugs, musabate zvinodhaka, saka zvese handina chandinobata ende anobvira ndakabata kana chimwe. Madrugs akarambidzwa nani? Na president vakati musafema vana vechidiki musabate madrugs, musabate chinodhaka. Saka tasekunge zvinhu zvinodhakwa hadzitodi. Alright. Baba namai vako vapenyu? Vapenyu vese. Variko kuteni? Variko. Vanoziva kuti uri kuita zvekuvhurika zvauri kuita izvi? Vari kutoziva kutoti mwana wangu ari kutoita zvinhu zvakatonaka because maonero akasiyana. Pamwe ndinogona kunge ndiri kuita zvinoratidza kunge ndiri kuvhurika but ini tine maonero eduwo. Saka amen, muri kuzvionawo sei mukoma wangu? Mufana bowa. Bowa ndi?
aribo kwari kuenda music yake ndangofarira hangu kuti song yake yarova iribo saka ine kamessage like ndikuzvinzwa kuti ine kamessage saka wakatanga rini kuita zvemusic zvokuimba ndakatanga kudhara tokoti ndichiri kuprimary kuchikoro kwandakadzidza kwandakatanga kuita zvemusic kurekodha kuinda studio ndakatanga 2016 first song yangu ya 2016 pinda mustudio une makore manga izvezvo ndine 22 years nesa 2016 kudhara that's 8 years ago unoziva pane time zvapo now we're in 2020 2016 6 years ago saka wanga wane makore manga 2016 ndanga titori ne 16 years because ndiro wanga 16 ama 2000 dzungu rakawanda harakakuputirai but anyways saka ikoko kuchitungwiza wakamboita show mashows ndiri kutoita zvisingatomboita because ndine munhu wandiri kufamba naye anonzi ari kundiberekawo anonzi Christ Rich HK Christ Rich ndomuziva andinomuziva futi saka ndiye ari kundibetsera wari kumbonditorawo tichimbopindawo maanopinda zvokubhadharwa kana zvongoita curtain race zviketen neza iye ndiye anozongozivawo zvokuita kumufana wake alright hauzoshayawo edrinkika edrinka ishaika alright kustudio kwaunorekodha unobhadhara kana unoitwa mahara mufesi wako kustudio kwandiorekodha kunotobhadhara vanenge vachitoda mari yavo yemagetsi vanenge vachitoda mari yavo yekubhadhara rendi imari kuti ndirege kubhadhara ndinotobhadhara inenge iri mari pesong izvezvi pasong vari kuda $30 beat then ubata mavocals $30 unopinda pamaridhimu kana kuti anenge ari masingles mazhinji masingles because type yemusic yangu ndinogona kutotadza kutopinda maridhimu because hazvisi zvandinokwanisa kuti ndiite alright unoiwana sei mari yacho $30 iyo ndinenge ndakutongotsvaga-tsvagawo kune vanokwanisa kundibatsirawo saipapa patinombobudawo kumashows namukoma Kristo ndo vamwe vanotombondibatsirawo kundipa kuti kumari tokuti ndirekodhewo kumastudio alright tongoti mukoma Kristo tavaisa pasaidi Kristo richinga tavaisa pasaidi mari unoiwana sei right muwaniro wandinoita mari masozi kungotsvaga-tsvagawo fesi yako inowa mumbavha yangu uri mbavha iyo mpaneo sure unongonosecha vanhu aiwa isi mbavha kuziva sei ifesi yekutsvaga mari unotsvaga sei isingatsvagwe nechimbavha hatitsvage mari nechimbavha unotsvaga sei right rimwe basa randinoita ini ndinoita zvemagetsi yeni electrician nekugadzira magetsi mudzimba zveelectrician chezvo ndo zvimwe zvandinoita alright iko kuchitungisa aiwa ndina kutanga kuda kuziva kuti uri kuenda kupi but anyways chituroera futi kangu kanamba kanonzani kakarekodwa kupi zvifamba sei right isong yakarekodwa paoxano futi oxano ndiye anondibata mavocals kozeta mumwe mufana anondigadzirira futi mabeats saka vakangobatana varito pasong anonzani mufana iye mufana iye anonzi Tatenda Mariponde okay saka rega ndingoti ndo vakarekodha song inonzi wakandisiya ndiri wakazongondisiya ndiri ndega wakazongondisiya ndiri ndega wakazongondisiya ndiri ndega wakazongondisiya ndiri ndega siyandi kutaura kuno maidai agere mumba ndaida kuva naye kusvika ndachembera ndakamuti uya bebi tigarisane ndaida kuva naye kusvika ndachembera handimbofa ndazviganganwa zvegore riye munamone mukutambudzika ndaiva ndinaye asi wakazongondisiya ndiri ndega wakazongondisiya ndiri ndega siya ndiri ndega siya ndiri ndega wakazongondisiya ndiri ndega ine kauja praise
wasinzwa inenge wajapresa inenge kujapresa isong inenge yakatomboimbwa najapresa unofanira japresa japresa ndiye munhu wandisingatombofarira but ndinomufarira kakurongeka kake chete japresa ndimufarire but ndofarira kurongeka kwake but inoita kunge isong yajapresa sure ya iri kuita yawangochinja mawedzi aiwa japresa aimbe zvakadai Ray, what do you think? iri kusound inenge kusound kana JP but dai kunzi dai mamba nebeat taigona kuibata kunzwa beat yacho yanga yakaita sei inoda kuzongoteererwa but vazhinji vanoti ineka kusaunda kunge kakilatikilatiso ngatimbomisa pasaidi alright inoda kuzongonzwiwa chete saka unopusha sei music yangu right music yangu chokutanga ndinowanikwa payoutube ndopa ndinoipusha akaundi yangu yakanzi Chisafa then pafacebook ndine facebook page rakanzi Chisafa ZW ndinowanikwa futi ipapo then patiktok ndiripo Chisafa Music ZW nemawhatsapp yaya ndo zvinhu zvandinoshandisa kupusha marketa music pamwewo taulakiwo tongoshedzwawo kumaredhiyo kana kuendawo kumashows ndo dzimwe nzira dzatinongoshandisawo inorira paredhiyo music yako zvaizvezvo handiti ndinorira yakamborire kana wanzo yakatomboti rirei but handiti stereki yakaridzwa nani right munhu akamboiridza song yangu anonzi kanyemba bhonzo kunational FM ndiye akamboiridza kozoita anonzi Edmond Pengesi ndiye akamboridza masongs angu futi ndo vanhu vandinoti vanowanzobata-batawo inini kumaredhiyo alright saka kufamba nenguva apa uchaona ngo uchaitawo bhendi because music yako inenge inotoda nebhendi nditori neshuvira yotoita bhendi because magitari futi unoridza gitari rakaita ndinoridza rhythm ndio inoridza zvese base nelead handiti lead manje rato pareni rhythm riri pareni base riri pareni saka inini ndinobata rhythm musana webhendi musana wemagitari ese because iroro kana rakatonyarara rinotonzwika kuti pane gitari ranyarara saka harifanirwi kutonyarara pamagitari ese amunonzwa anoridzwa nevaimbi vese gitari iroro harifanirwi kutonyarara ndo rhythm randinoridza ini you actually an artist haiwa wadzidziswa nani kuridza gitari ndakadzidziswa nemudhara wangu anonzi mudharazhari anogara uchitungisa ndiyakadzidzisa gitari kozoita anoridza kwamacheso anonzi Mike Michael ndiye mumwe anombondidzidzisa gitari but ininiwo pachangu ndichiri mudiki ndaitoriridza mabhanjo chaipo pandaigara ndaigara kumaundarweni kananda ndokumusha wenyu ndokumusha kwangu saka uri mubharanzika zvekudariyo kudaro rengunaoneka mubharanzi ere mudaro maundarweni ndikomatsaga kweyo aiwa kudaro ndokawazvarirwa ndokwa ndakakurira but kuzvarirwa ndakazvarirwa kuno kuchitumbisa alright wadzidza kumaundarweni ndakadzidza kumaundarweni panonzi pachirungu pandakadzidza achivapa phone number yako kuti kana vachida kukuona pane vamwe bhendi vanenge vachikuda akasenza kuti unoridza musana wegitari aiwa ndizvozvo but zvamanje manje magitari ndinoridza but izvezvi ndakatomboti mirei zvangu pakuti tine zvimwe zvinhu zvatinenge tichitsvaga kuti tiite because magitari futi sometimes anombotenderera panzvimbo imwe chete sevanhu vanenge vasati vakuzikanwa ndo pane nyaya but pafoni pangu ndinobatika pa 0714853313 dzinobatika makozi newhatsapp okay kuhasha dzadzei dzekurova gumbo taura usikarove gumbo foni yako alright ndinobatika chi ndinobatika pa 0714853313 alright une mabrothers nemasisters
ndine one brother, kozoita 2 masisters, kozoita mufana wangu Betsy. Muri wanga number 5? Tingoti 5. Iwe uri wechingani? Inini ndiri wechi3, but pa3 hwangu ndiri matwin neimwe sister yangu. Uri mutwini? Saka mutwini wako akutoziva kuti iwe uri kuita zvauri kuita izvozvi? Ari kuzviziva zvokuti toya kwandatoita kumwe atoziziva komana atopia. Saka wakafema, anobva afema? Mutwini wako mukomana kana musikana? Musikana. Baba namai ako vanoziva kuti unoimba? Vanoziva. Zvokudaro? Zvokutodaro, zvokuti vatone imwe sapoti yavanotondipa. Vanoshanda? Ya, mudhara ndo vanoshanda. Vanoshanda? Vanoita futi zvemagetsi, ndo vakandidzidzisa. Waifamba namudhara? Alright. Chimorisa hama neshamwari dzemuno muZimbabwe kana dzekunze kwenyika vanokufarira nevanokurekodha nevasikakufarire futi? Vanoda kumhoreswa. Right, izvezvi ndoda kuti ndimhorese anonzi Tatenda Maripfondi, kozi ndiye producer wangu, ndiye munhu anondirekodha mune. Saka ndo munhu wandinotanga kuisa pamberi, kozi ndiye musana wezvinhu zvangu, ndiye musana wemusic yangu mune. Then tobva tazomhoresa iye anonzi Loitika Mapuka, ndiye anombondibatsirawo. Right, zvakare handikanganwe iye anonzi Kristo Richi, ndinotomukwazisa futi izvezvi kozi anofamba neni, munhu wekuti anondibatsira nepamwe paanondibatsirawo kumashows ikoko. Saka ndinomhoresa futi nevasara kumba vana Moms namudhara ndinovamhoresa futi kozi ndo vanhu vacho ivavo. Saka aiwa bhohu ivavo vari bhohu varumbwana nevamwe futi vangatakanganwa vakandivenga vacho ivavo kana kuti vasingandifariri vanoda kumhoreswa futi. Nemusikana wako? Musikana anoda kumhoreswa, but zvamanje manje hatida kumbomupinza pamberi kozi ava vanodzosera zvekumashure mudhara. Saka umhorese mutwini wako? Anoda kumhoreswa futi. Anonzani? Anonzi Talent. Mhorese zvine power. Alright, ndomhoresa futi mutwini wangu anonzi Talent. Itaka uchisekerera kuti zvibude. Right, ndomhoresa futi mutwini wangu anonzi Talent. Alright, wasa kutya kuti anozonyengwa? Vachamugona here kozi amumba. Akatorwa? Akatoenda? Akatoenda. Alright. Aiwa waita bomba now? Aiwa bhomu koma. Should do. Yeah.